mukuru Wauya muti mukuru Mukahuru muri kuru Ndimika mune uturu. Tombera maoko edu katatu kuna sekuru. Banje banje adzukuru. Makadii vazukuru? Kuitani kuchokera. Kwakadii unobviwa? Zvakanakai. Tangwira nyobwera muna makaweka. Zvikanzi sei mauya varume moga? Maite banje isayakazi. Kune dzinza risina vanhu vechidzimai? Ariko. Ariko. Ava kuenda mweka hamuna kuri ari ndimwe muna mavuto basi akazi alipe mavuto. Uya moga varume kuri ari ndimi matambudziko chete vakadzi havana matambudziko. Ah, zvazvinoita mukumbotanga tsoro musekuru muna anombokikiritsa. Saka vanenge vachinyanyokuona kuti zvinhu zvacho zviri kurema regedza timbotsukunyuka tione kuti tingasvike papi. Kuti tikabatsirwa tinogona kuti nevari kusara vanogona kuzokokorodzeka vachisvikawo panzvimbo. Zvakanakai. Nkani yanu adzukuru njakuipa nkani yanu ine bwino iyi. Nhau yenyu vazukuru yakaipa, nhau yenyu haina kunaka. Nkani yanu ina mhepo nkondo yakuipa. Nhau yenyu ine mhepo ine hondo yakaipa. Nkani yanu ina vantu vana moyo mukuvhevheri nawo. Nhau yenyu ine vapenyu vamuri kurarama navo. Akusokonozani mukati mwakuvhevheri. Vanokukanganisai Akupasani mhepo muchirarama. dzakaipa simika mukati mwakuvhevheri kwamuchirarama. Vanokupai mhepo dzakaipa dzichinomira mukati meropa renyu muchirarama Akukonzerani saizvozvo. zvakuipa palibe chakubwino chingabwereke mukati mwakuvhevheri. Vachinokuvakirai chakaipa pachizoshaikwa chakanakawo chingabatikawo muchirarama. Zvakuipa izvi. Zvakaipa. Pikato tuchitika izvi. Zvichitema zviri kuitika izvi. Imwe muyangana ari kutali. Iyemi munotsvaka ari kure. Tamanga kuyangana ari kutali. Muchimhanya mhanya tsvaka ari kure. Musiyanya kurodzana munaye. Muchisiya ari kukuroyai muinaye. Kurodzana mbaenda enda naye. Ari kukuroyai munofamba muchifamba naye. Lero bwera mubwera naye. Nanhasi unokuya mai kuya kwamaita maya naye. Faro. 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 Ndiri pano. Iwepo muzukuru ndikukupata naufiti. Sekuru vari kuti muzukuru ndiri kukubata neuroyi. Ufiti wakuyangana weka iweyo. Uroyi hukunotsvaka wega iyewe. Nawe wakupasiridwa. Usiri wokusiirwa. Handingazvirambi. Handizvirambi. Ndofiti ndoini. Uri muroyi kana kuti hausi Faro? Muroyi ukubuda kufamba. Baba, hatitaure zvinhu zvinofamba. Handiti mushonga unorevei? Mushonga ndakabata mushonga. Mushonga ndakabata. Muzukuru. Muzukuru. Ulibe kupata mankwala. Hanzi nasekuru vanobata mushonga. Paata tsandukwa tumwa. Wakabata chinhu chinoshandukwa riri dumwa. Ehe, idumwa randakabata randakasungirwa randaichobva makasa ndobva ndanzi uno mari yekutanga unouya naye kuno usaidyeba zvino ndakatamba makasa ndobva ndahwina chishanu ndahwina chishanu chiye handina kuenda nacho kubva ndachidya ndachidya kudaro ndakazodzokera kumamisha kwatakabva kwandakachipiwa ndobva nda Zvanzi chidumwa chako uchiri kuchida here chakasvika kuno ndikati a kubva muharare chichisvika kuno aiwa ba kubva ndatanga kutya ipapo ndikati aiwa handichachida ba kubva ndachiramba handina kuzochitora Ukutaira ndomfiti une. Saka tisekuru vari kubvunza kuti uri kutenda kuti uri muroyi here kana kuti kwete? Hongu. Hongu ndiri muroyi ndakatoroya kaipapa. Ngakhala kutenga tumwa akuta tumwa kuti ati ndiufiti. Ukaona watora dumwa richikutisa kuda dumwa rero ndereuroyi. Iwepo udaponyesa tango ranyu udaja uri pasira mwana kachiro. Iwewe wakatadza. Sei wakazodya mari yekutanga usina kutanga wanopa muridzi? Ah, kusaziva ikoko kwakaita kuti ndidaro dai ndaizviziva kuti ndikadya mari iyi inosanduka dai ndakaenda naro kusaziva apa kuenda enda kwese kwauchiita navana ava unziva kuti ndiwepo unoona zvimwe zvounza saka kufamba kwese kwari kuita nevana ava uri kuziva here kuti iwewe ndiwo une matambudziko ari kuitika kumhuri ah, handisi kuzivaba handisi kuziva kuti ndii ndiri kukonzeresa kudaro saka kutozvitsvaga kuti tizviwane kuti chii chiri kukonzeresa kudaro saka sekuru vati ndiwe aiwa handizvirambi handizvirambi apo ndokumbirawo kuna sekuru kana vazviona sekuru ndokumbirawo kucheneswa vandichenese ndigare zvakanaka nomhuri Jona. Jona. Ndini. Siyani mapatapata. Zvikanzi siyai kubata-bata Jona. Ndichakuipa mapatapata. Kubata-bata kwakaipa. Yakupitisani pansi. Zvinokusvitsai murufu. Kupita pakufereseri. Munosvika pakunoparara. Iwe pombo weka weka webona makwara yakuipa unopara. Iyewe ujiona pachazvako izvozvi une mushonga wakaipa wakabata futi. Ichokwadi handizvirambe. Tumwa rwakamangarira manje jeje. Dumwa rawaisungira muruoko rwanga riri rei? Ichokwadi handizvirambe. Apo ndave ndichitori musenzi ndiri mudiki ndainge riri remangurumera wekuti ndizvisimbisewo nyama semusango. Ichokwadi handirambe. Apa rero unoribona. Saka izvozvi iri riri kupi dumwa racho? Ndakazoti pandaipota ndichiririsa ndakazoona pasisina kubva ndangoshaiwa kuti ko rakaenda kupi bva ndangozisiwa zvakadaro. Chenjerani mwepo. Zvanichenjerai imi. Mumalana. Munopedzana. Neapa mamalana. Izvozvi matopedzana kare. Mamalana pereza. Yanganani amuna palibe akudziya linogona kasi. Zvakaita vakomana havagone kurara nemukadzi. Bata kwenyu imimi kwakanaka here? Kwakaipa, saka ndo zvatiri kutezawo chichemo nasekuru vedu kuti vaedze kuti takanurawo panenge pakadai apa. Zvimwe unoita uchiti ndiri kugona iwe usingazivi. Pamwepo ukaponya ukakwanisira. Panguva iyoyo wanga uchiita waita azere kati waitoti kugona. Ah, panguva iyoyo unenge uchiti ndiri kugona nekuti ndave ndiri wechidiki panguva iyo inenge ichiri zvichiri unove ndiwo waive mutambo. Vakutenga kuna vantu. Dumwa wakaritora kunani? Ndakaritora kune umwe mudhara ndaisenza naye kumayadhi panext door wechiMalawi manje akaenda. Muzukuru taura nawo. Pamusoro isekuru. Zvakanaka eh. Ndichatanga nababa vari kuno kunze uku. Ndanzwa muri kutenda kuti zveshuwa makatora mushonga wanga uri kuchovha makasa. Imimi maimborarama nei? Ndozvamairarama nazvo here zvemakasa aya kana kuti chakaita kuti mutore mushonga chii? Ah, chakaita kuti nditore mushonga kutsvaga mari ndichiona zvaita vamwe muHarare vaiwina nemakasa vachitamba vachiita mari murwi ndikati haarega ndiite kuti zviri kuita vamwe. Saka vamwe ava ndo vakakuudzai kuti kuwina kwatiri kuita uku kumishonga ya kana kuti ndo vakati zvino mushonga wemakasa, mushonga wemakasa. Ndisingazivi kuti mushonga uyu unozopanduka. Ndobva ndakoti ndipewo ndiedze kutamba makasa ndoroti ndinohwina here. Ndobva ndatamba ndobva ndahwina. Zvaka mikuwo yakataurwa uye handina kuzozviita. Kubva ndachidya mari iye manje. Kubva ndachienda kuye kwandakatora dumwa riya ndikati zvikanzi dungwa rako rakasvika kuno uchiri kurida here? Ndikati kubva muHarare. Aivepi munhu? Kufamba maroad mese umu risingatsikwe nemotikari. Kubva ndachitanga kutya, kubva ndati handiridi, kubva ndatanga kuriramba. Makanga maritora munhu yaigara kupi? Ndakaritora kugombwe rainaisa mvura. Raigara kupi gombwe? Raigara muZumba. KuZumba. Saka muri kutsanangura kuti dumwa renyu rakabva kuHarare rikadzokera kuZumba. Ehe. Ndopandakazorityira ipapo. Maudzwa imimi kunzi dumwa rako rasvika kunoku muchibva mariramba. Maiti zvinopera sei? Kusaziva manje ndaingoti zvinodi zvinopera zvakada zvandariramba rapa muridzi. Aiwa rasvika pamuridzi waro. Ko chikwereti ichi chamanga muinacho? Chiberi. Chemari yamamadya kana ndi mamanzi mukatamba mari kutanga wodzoka nayo. Izvo hazvina akazoziva kuti izvo zvichashanduka. Saka nhasi uno ndaona Ndakangotiwo zvandangorega rakumuridzi waro nemari yacho aiwa haachaida. Nokuti handisisina aanacho chinhu chake. But ka chakanga chatokuhwinisai ka mukadya mari kureva kuti chikwereti chisina kubhadharwa ichi. Ndakahwina ndikatodya mari. Handisi kuramba ndakahwina ndikatodya mari. Asi handina kuzoita zvakange Makaidya muchiitei? Nekuti nhasi matambudziko akubata mhuri yese ka. Ndakamwa hwahwa. Ko mhuri yakutambudzikei? Makaregerei Ndakanga kufungira ndamboiroora bai. Ndakanga ndamboroorana naamai vangu ndichiri jaya. Ndo pazvakaitikira ipapo. Alright, regai ndimbonzwa baba vari paside nemi. Baba, Ndanzwa kuti imimi wenyu mushonga wanga uri wemangoromera. Mairarama nei muupenyu? Muupenyu umu ndaingoraramo nokungogara asi kurohwa nevamwe ndokwainyanya. Ehe. Nekuti chandabvunzira ka ndandichifunga pamwe mairarama netsiva kana kuti ndiri kunzwa muti mairohwa. Maimborohwa kangani kutomboti kana pamwedzi zvekuti zvakakusakisa kuti musumuke munotsvaga mushonga? Ah, kurohwa hakuzive kuti ndairohwa mazuva ese kwete. Asi kungoti kwaive kuedza kuzvisimbisa nyama semusango munogara vanhu vakawanda. Asi pandabvunzira mapanzwa kuti hongu kurohwa zvinhu zvinoitika asi hazviitikei mazuva ese. Chakazonyatsoti imimi munyatsoti nepfungwa dzenyu, ah, zvandinyanyira, rega ndisunge ndotsvaga mushonga chii? Ininiwo nepfungwa yekuti nditambe bhokiseni yacho yaimbopota ichiuya mupfungwa dzangu ichiona zvaiita shamwari yangu yandaitamba nayo. Asi mamusino wenyu here mutambo wamainyatsogona? Nekuti ndanzwa muchiti kurohwa kwacho ndokwaitonyanya. Ini ndenge sina mutambo wangu wandaigona pakana bhora ndenge ndisingatambi. Asi mukufamba mune vamwe ndikangodinwa mabi yangu aimbomira, inini haa zvaibva zvandikunda ndaitiza. Munobva nechekupi baba? Ini ndinobva kwaMurewa. KwaMurewa. Saka vanotokuziyai kuti haa mudhara uyu achakura airova. Ah, vazhinji vanondizviziva. Ndirambi. Saka mazotanga kurwa nondanzwa muchiti izvoni izvozvo zvaiva zvekumabasa. Makazenge makunyatsoshanda zvakanaka here muchirovawo sekurova kwamaimboitwa? Ya, but handizvina kuzonditorera nguva yakati rebei. Pandasiya basa ndobva ndazouya kumusha, ndagara kumusha kwedu nechidumwa chiya ichi. Pandaipota ndichichiisa ipo paye ndaisungirira muruoko. Ndakazoenda kopatarisa rimwe zuva kubva ndaona pasisina, bva ndatadza kuziva kuti ko chakafamba sei, chakaenda kupi. Pandangosiyawo zvakadaro pakana mai. Asi kutaura kwaita baba vatsanangura vakati mhiko yangu inini yandakapiwa ndeyekuti mari yekutanga unodzoka nayo. Imimi muchipiwa mushonga uyu makanzi chii? Zvakazoita kuti maybe mushonga uzodisappear. Inini ndakanzi mushonga uyu kana waenda kumusha usadarike mutsvairo unotsvairisa madzimai mumba uya. Usadarike mutsi unodziriswa uya. Usadye hoye inonzi ramba. Ndomhuko wandakapiwa iwawo. Kureva kuti ipapo pane zvimwe zvandakatokanganisa ipapo nekusaziva. Hamuchakanganwa kuti makakanganisa papi? Hamuna kudya muramba here sekuru? Asi pari mazuva ano ndakungodya. Handichaziziva kuti Ndiri kuona ndimi vana baba mauya nemhuri nhasi uno muzosumuka muchitsvaga sekuru Nyangatayani kubva kwaMurewa. Matambudziko akusvitsai panapa ndei? Matambudziko atisvitsa panapa ndokuti mumusha medu mhuri yedu vechirume vava vanotambura kuroora kwavo hakuoneke, vana vedu sikana kuroorwa kwavo hazvioneke, isusu vana baba vacho kana urimi hwedu hazvibudiriri, hatina upenyu hwakanyatsogarika. Nokufirwa. Kufirwa. Ndokwanyanya kutisumudza kufirwa. Mhuri yapera. Asi kakufa murau waMwari, munhu wese agara achaita se achafa. Imimi chakusumudzeka maona kuti raadambudziko, vangani vakusiyai zvekuti muzoti ah, mafiro ataakuita aya haaziriwo? Chanyanya kundirwadza inini, vana vangu ndinovana 3 vese vakafa nemvura, vakafira mumvura. Ndikati ko chii choita kuti vana vangofa nechinhu chimwe chete? Dai mumwe arwarawo musoro, mumwe arwarawo chimwe chirwere, mumwe arwarawo chimwe chirwere, vese kuti kususukidzana mwedzi mumwe, mwedzi uyo, mwedzi uyo, mwedzi uyo, munhu achienda mumvura kunopinda ega mumvura achifa. Ndo zvakandirwadza izvozvo. Ndiri kunzwa muri kuti vakaita kususukidzana kuti mumwe mwedzi uyo, mwedzi uyo, mwedzi uyo, zvakaitika mugore rimwe chete, vese vari vatatu vabva vanhu. Kwete, pamusoro. Nyaya yakaitika ndeyekuti vanhu vakashaikira mumvura, kwakatanga kushaika gotwe rakashaika 2008, ndo vakatanga kushaikira mumvura, ndobva avigwa. Bva zvapfuura tikambofamba mataifamba tichibatawo zvataibata, asi taifungudza kuti dambudziko riramira, harina kumira. Pakazosvika pakushaika mukoma. e, first born yemumba medu mm. Wakazosvika pakushayikira kuBeatrice mumvura, wakasiya vana vanokwana ita 4. Svikabva zvatikaoma chamadza, tikati ko gotwe rakambofira mvura, takati pamwe aitiwi pamwe kutadza kuita sei kutiwa. Ko zvinawo mukoma, munhu ane wana 4 ari kuma 36 years otadza kutiwa, zvingaite? Ha, zvisirizvo. Pane zviri kuita sei, pane zviri kuitika. Inga 2014 ndo pakashaika mukoma. Ndokubva tagara, ndobva tagara futi. Takaita takati 2014, 2015 bva pawira mwana wamukoma atinotedzera isusu, mukomana ngani zvekuma 5 years, 3 years, 5, 4, 5 years ikoko. Ndo akabva aenda futi kutsime kunocherwa mvura. Akangoenda kwakubva atongonomhanya kwakunopinda pai mutsime, kwakuzotera vanhu, kwakuzotoona mwana atomwa mvura, atoyangarara pai pamusoro, kwakutoburitsa mwana. Ndo maitikiro akaita rufu rwaitika kuwanhu kwemvura. Saka zvinhu izvo zvaitirwadza isusu tichirarama kuti ko saka sei vabereki vedu ava tichiti tikati fambe fambei, vanoti tikati fambe famba, tikanzwa zvatee tanzwa, vanobva vazorora, hapana bachinozofamba. Isusu wacho tikashanda mumaminda, hapana bachatinowana. Saka gore negore tinoshanda, chatinowana hapaita seiba. Hapana. Munoona vamwe vakashanda padiki diki vanokomborerwa. Isusu tinogona kushanda zvekushanda zvezvi, but punduko hapana, zambuko hapana, asi chinechifira hapana. Iyo nyaya chidumwa inenge yaigara ichitaurwa. Ah, chidumwa, chidumwa. Isusu taigara inenge ingori bishi nemhirizhonga chete kumba iko, kuti baba imimi mungaite henyu nharo kuti dumwa iri makariramba, asi tinoti hamuna kuriramba because imi makadya muko mari yamakadya imimi yamaifanira kunobhadhara. Dai makabhadhara pamwe dai tisi kunyanya kutambura, but imimi makadya. Saka chinhu ichi chakange chatotemerwa paropa renyu. Saka zvikurira kuti nesu isu takutambura kuburikidza nekuda kwechinhu chipi, kwechinhu ichi, because zvatakushanda chakuya chichitora, because imi makaramba kuita sei? Makaramba chikubhadhara chikwereti, hamuna kuchibhadhara. Saka nanhasi ndiyo yatiri kupikira. Saka nanhasi ndo zvikuramba chiita kuti tirambe tichikweshana kuti tifambe. Kudakara tazonyatsoonawo masocial media ari kubuda, takazosvika pakunyatsoona zvinhu zvikuitwa nasekuru Nyangatayani. Tikasvika pakuti a varume, singatimboise musoro pamwe chete, tikabatana. Ndofunga nemufano wangu tichionesana onesana, tikatanga kugara. Iye ari kugara kuMacheke, mudhara wake anogara kuUsumba. Tikatanga kuonesana onesana kuti arume, kuti nyaya yedu ipaseka, ngatimbozama iuku, because apa pandiri kuona zviri kuitika apa, ndiri kuona tikaendwa kuzvinhu zvedu zvinoita sei, zvinofamba. Ndosaka takazosvika pakuti pane kwatakambenge takamboenda mwedzi yapfuura iyo. Saka hatina kunyatsokuona pikicha zvinhu zvakanaka. Ndobva tati geza tichinje bhesi. Patakati tichinje bhesi, vamwe vedu ndobva vachitsika-tsika. Tikati isusu no, isusu zvatakwanisa mari yedaro hatichazi kumira apa. Isusu takutosimudzirani nechi nerwendo, takuenda tononzwa zviri kunetsa nezvinhu zvekutitambudza. Sensi tiri washoma, asi tikuenda takanomirira sedzinza, because ari kufirwa, ari kufatiswa ana vadiki, imimi wakuru muri kurarama. Ndo zvinhu zvanyanya kutirwadza kuti tizosvika kuzoti tizosvika pakuunganidzana, tichinosvika muno mukati medare matare kwasekuru Nyangataya. Ndanzwa pakutsanangura kwenyu muchiti maiti mukafamba mukafamba, vakuru vobva vaneta. Muchifamba mune tsanangudzo dzamaipiwa, mainzi matambudziko ari kubva papi? Matambudziko tainzi ari kubva muvabereki wenyu vakakuberekai, because pane pataitombofamba kana iwe wega kana vatombodedzera, pane tikatombofamba wese, because ana baba wedu wasara waripo 5, washanu, wari washanu kudaro, wakatonzi wese hapana munhu akachena apa. Vanhu vakabata mushonga wakaita sei? Wakashata. Saka isusu tairamba tichingobata iwo. Saka iwo zvavanoita manje vabereki vaita kuti patinofamba pai pai vanogona tikaenda kana pamuprofita kana pai taizobva, wanoita nga waita chinhu chimwe chete tiri ipapo. Kuzongoparadzana kwedu, avo mumwe achienda kumba kwake, mumwe achienda kumba kwake. Unoona tonzwa foni yako, foni iyo, mumwe nemumwe, ini ndakuita zvekuno, ndakuita nemhuri yangu, iwewe nemhuri yako, zvionere kupi, zvionere ikoko. Ndo mafiro aibva aita chii so tozosangana futi rimwe dambudziko futi pafiya futi, toita futi kunge tabatana, asi pasina pachiri kuita sei, chiri kufamba. Saka ndiyo tsoro yairamba ichingotidya kuzosvika tanyatsoona kuti awarumeka apa pakumapostori kutanzwa nekungonyanya kuenda kumapostori kusina chiri kufamba. Ngatimbochinjai game, tiende kuchiwano, tione kuti zviri kufamba sei, because apa zvatiri kuona pasocial media nemavhidhiyo atiri kuona aka, uku kundiri kuona kune zambuko redu. Saka isusu nekusvika kwataita muno mumatare muno, titori neproof yekunyaziva kuti dambudziko redu riri kuita sei, rinopera. Ndosaka taita shungu dzekuya kuno. Mudzinza medu takasara takawanda, generation yewana tega tega, so generation wakoma tokona svika 40. Vana baba vedu ava ndiwasara washanu, asi kufa vamwe waifa, dzimba hadzisi kumira zvakanaka nevakadzi mudzimba, inenge ringori 2 minutes mawirirana, 2 minutes mishonga, mumwe atsiga bhegi amboenda, mozonomuteera kwana natezvara. Nofunga kana nanatezvara azongopfekawo nemweya wekuti haa. Musha unodzoreredzwa, haungazoti vanhu rambanai. Asi vanenge vachiwavega, unonyatsoona kuti pane zviri kuitikawo. Isu tine tichizviona kuti pane zviri kuitika, pane mhepo dzinotibata, dzinotigara, because mukadzi kana ndichinge ndamuroora auya kuti ini ave muwaraidzi wangu, but tikazotadza kuwaraidzana manje, izvo zviri zvakawinga, zvakureva kuti matambudziko akuuya. Pane tsanangudzo futi yapiwa nasekuru vachitsanangura, vakati vakomana iko zvino izvi vari kushaya simba kumadzimai avo. Zviri kufamba sei? Nekuti vamwe ndichiona vamwe vanombopfuura nemumatare munomu, vanogona kutanga kutokuudza kuti kana takarara tine vanhu vatinosangana navo, zvinozoita kuti tishaichi simba. Kwamuri imimi zviri kufamba sei? Kwatiri isusu, regedza titaure chiti isusu, kwandiri ndambotaura seinini ndine mudzimai. Inini ndinogona kuti dzimwe dzenguva ndogona kuti ndiri kuno kuso, ndenge ndichitomufunga sengati mudzimai yangu, kuti dai ndasvika ndaonawo muchi mumwe wangu. Tikasvika dzimwe dzenguva ndichisvika ndichingomuona, handogona kungoona kutoita kunge hameno mumwe munhu futi, ndakutonzwa futi kutobhoekana nani naye. Dzimwe dzenguva tinenge torota tichirara nemamwe madzimai atisingazivi. Unogona kuto dzimwe nguva unorota face yaunoziva, asi ari musikana unotomboita sekunge wakambodana naye, but semunhu akuziva maspiritual husband zvaanoita, ndakunyatsoziva kuti ha, iyi face yapfekedzwa haisiriyo ba, asi kuti kune munhu atinotoita sei anotouya akawanda nowani kuti wazotimobiliza isusu, vachitiitisa mabasa avo awanoita sei, avanotiitisa. Izvo ndo zvinhu zvatakunyatsokunzwisisa. Vamwe vachitsanangura vanoti kazhinji pazvinoitika izvi unogona kutosara uchitoona ndatobuditsa mbeu yekuratidza ndandine munhu wandakadi wandakarara naye. Imimi muri kusanganawo neizvozvo here, zvinobva zvazoita kuti ushaichi simba nekuti watobuditsa ka mbeu yacho wanga wafanira kuzobuditsa? Ndozvikuitika chaizvo. Chokwadi, shuwa ichocho. Aiwa, ipapo ichokwadi ichocho. Saka ndo matambudziko atiri kusangana nawo, asakisa kuti tisvike pakusunga vabereki vedu ana mudhara vairi wabvuma kuuya. Tikati mimi ngatichiendai, zvinonobuda kumatare ndozvichadzoka nazvo feedback kuvamwe kuti ana nasekuru havangazombokundikana pakuti vanhu vari kuita nharo wawa watikunde. Vanotoda kutoti tese kana pachizoitwa part 2, tofanira kuzotoita part 2, vanhu ivavo taanawo tese mudare. Ndo chifiro chedu kuti matambudziko agone kuzorora, because tikati azorore ikokuku akumwe zvichiramba zviriko, tiri kuona kuti pane pakarema, because wasara vari kuramba kuuya vane zvavo zvavari kutoziva kutoti zviri kuvadefenda, zvinotoraramawo naivo. Saka isusu kuuya kuda kuedza kuti isu tununurwe, because tatambura isu vadiki, hatina mhosva yatakapara isu, hatina kumboenda kunotora dumwa isu, asi kuti dumwa rakutera kuti kutikwadza nekuda kweropa, kuberekwa muropa, nekuti ava vakakanganisa mungu, wakatora chinhu wakachishandisa, wakapiwa mari wakadya, hawana kuchibhadhara. Saka isusu zvatakushanda isusu takutongoziva nenyama yedu kuti tikashaya kuwana chinhu chendiyo chikutitorera chi mari, because hachina kuwana mubhadharo wacho. Ko icho chemafaiti icho? Chemafaiti ichi, zveshuwa mafaiti tinotoziva bamudiki hawaiko kana nanhasi papa pakupera kupera zvavo, but taitoziva kuti munhu anorwa nawo ka anenge akasimba, anenge awasvitsa chibhakera murume. E, aiwa, hawangu asingasvikikeba, iwawa hawangu asingasvikikeba, aiwa, waizvenga. Tukadira waizoti Aiwa, taitoziva toti aiwa, ipapapa pakatoipa. Hapana aiwa svitsa chibhakera ba, because aite wakakanda ukanzvengwa, ukakarohwa ukaenda pasi, haugoni kudzoka, because unoperera simba rako riri kuperera mhepo. Akurowa wairowa, zvatinoziva isusu. Ya, saka nhasi chioneka matambudziko. Asi isusu tinoti waizviziva kuti mangoromera avo enge akashata, because waiti kudhara tikafamba waiti wana wedu kana pano mafamba mukadzwa zvamune manzwa, because isusu kudhara taifamba taitemerwa mangoromera, tine zvataiitwa zvekuti tirwe. Saka kana pane zvamune manzwa, huyai mutitaurire, hatizvirambi, because ndiyenge nguva ndo zvataitorarama nazvo. Zvetsiva. Zvetsiva. Pamusoro, ini kutaura kwangu pakuti dumwa ranga chitaurwa rebhokiseni rere, zvazvakaita, ini ndine mwana baba. Takati tiri kumba, takarima madomasi pachiwanzi, tarima madomasi, takarima namukoma wangu. Saka tanga takatandarika paipi chiteera rukowa kuti tiwane kudiridza. Ndakapiwa gumbo iri, bva ndadonha. Pandakadonha handina kurwadziwa zvakanyanya kana zvinoshamisa. Ndakambonenda kuna mukoma, tinotanda tichirangana kuti basa redu torita sei. Usiku ndakamuka ndakurwadziwa negumbo, ndakatobata mudonzo ndakurwadziwa, but ndainzwa kuti mugumbo ndikuite se ndiri kufambiwa. Ndaibva ndapita trasi, bva ndapita trasi, ndakabata howera panapa katweni pandaikanda apapa wa usiku, tamutsana mutsana paipai, pandatora kahuni kemoto, pandapisa howera yeye, pandati yafa. Panguva dzedze bva ndatoti vanhu ngatidzokere kutondese tonorara. Shuwa tikaenda tonorara, ini ndakabva ndarota hope. Ndarota hope ini, ndakarota zvidhoma 2 nedumwa 1 zvichinditeera. Pazvainditeera dati zvindibata, ndakabva ndati semunhu abatwa nemweya mutsvene, ndakabva ndatanga kurira nendimi, ndibva ndamburuka ndamudenga, bva zvasara pasi. Hatina kupedza bamwedzi, dumwa reriye ndakabva ndariona mumadomasi mataitese mataidiridza. Ah, apo baba vangu asi pangoenda kudare, ndotodiridza nemwana mukoma, mukadzi wangu ari kumba. Akati, ah, mupfana, chichini icho? Ndakaribatisa mwana mudiki zvandarera. Ndakati, mupfana, ende unotora chinhu icho yanacho pano. Shuwa akanotora dumwa rebva yabva andibatisa. Pandamuti ndotora sauti, pandatora sauti, pandaresa chi, pandamborikochekera pakabango sochitayo ndembodiridza, but dzimwe pfungwa bva ano chinogona kutisa chinhu ichi. Ndopakabva yapfungwa dzangu. Pandadzokera kumba kuno mukadzi wangu, ndikati, ah, chinhu ichi ndakuti chipwanya, ndanatsoona kuti mukati munei. Shuwa ndakachidimbura zvichuma zvesve nejira dzvuku rebva ndapwanya, mukati manga munotsona yakaita sei. Baba vakasvika, dumwa ya ndaripisa, asi zvuma netsono umbo wese wakanga uri papi, uri ipapo. Hatina mbopedza svondo ba, kuseri kwezvinhu izvozvozvo madomasi akabva atopera kutoora, kuti sei madomasi aora, madomasi aora, madomasi aora, kuzamara zvinhu zvaita sei, zvapera. Ah, kuseri kweizvozvo ndakati futi ndakagara futi pamba futi, baba ndakaita mudzi wangu wasipo manheru, ndakaona jira jena so ranga rakadaiswa, but zvarakanga riri pasi. Ndakadaidza mukadzi wangu, ndati, amanesi mhanya, amanesi mhanya, yene tochi muziva kuti jira iri rakasumuka, rakarongedzana rongedzana rongedzana, bva raita bva raenda mudenga, zvekuti kuzvitaura vanhu soko ndaitenge ndikupenga, because ndaiudza vanhu zvinhu zvasina kuti sei, zvasina kuona. Ah, jira raita sei, raenda kuseri kwaizvozvo. Hatina mbopedza chirimo ba, sisi wakabva wafa pamba papi, pamba pedu ipapo, vachinzi vaita kenza wate sei. Kubva kufamba kwese kwataita, handina pandaisvika pandainatsopatsanurwa nhau ba, asi baba wakazobatwa negrasi mumba umu. Chandakatenda ndechekuti baba wana kuramba ba, wakada zvishuwa ininika kutora ndakatora, asi wanga asingazivi zvinofamba sei. Ndakati, mudumwa baba imire, zuva maitamba boxing, kurwa kwamaita maishandisei? Manga musina dumwa. Zvanzi dumwa nani ranga rapa. Ndakati, saka baba, dumwa rakaenda ku? Zvakanzi dumwa iro rakatiza, ndakarishaya. Ndakati, makagara nayo nguva yakaita sei? Zvakanzi ndakagara nayo 2 years. Ndakati, chiona dumwa reri rakutambudza, ndoro ano matambudziko esati akuti sei. Ndakati, aiwa, ipapo tatenda baba. Vakati, kana zvadaro tinobatsirana. Ndakati, imimi zvamunoziva itai kuti tichenyurwe. Kuno vamwe vasara vanowanin'ina vavo vanokuramba kuti tibatirane pamwe chete nevamwe, nekuti mumashure umu tino zvatakaitiswa pachipostori, tichinzi titenge machira emudzimu mukati memusha, nekuti mukati memusha maiva muno mudzimu. But zvatakaitiswa ipapo hazvina kutipinda mupfungwa. Ndomuprofita yakapedzisira ati, imimi munofanira kuti tizopedzisira choto pamba pemunhu afirwa, haana bakuchena, anoba mudiki asvikirwa nemudzimu uye uye. Bamunini yakabvumira ipapo. Tazoti kiringini tichaenda kwega, wakabva waramba. Kana nhasi hapo futi pari. Saka vatinavo manje ana mudhara, vatisa ana mudhara, isusu tinopa shomo patawana, imi muchititungamirirai, muchitipa gwara, isi tichitsvagawo mari, tichifamba kuti tisvike pakununurwa. Saka tinoona vakawanda wanzvenga nhau iyi nekuita isusu muchitiona so tinoona vadiki kure, tinovakoma kure, vamwe vakutochena musoro wakakuru, but wasvotoka nhau ipi? But isusu kufa kwatiri kuita kunorwadza, handiba kunyepa. Vamwe vanhu vakasara vadiki diki so, vasina kana anokwanisa kuzovariritira. Saka isusu tiri pakutochema kuti tibatsirwe, tobatsirwa nefamily yese yobva yachena, nekuti haa, pakaipa. Kana vamwe vachakandoti kufamba kwamakatenda, kwamakatenda ikoko zvakatoita, saka vakatomira kuti kuti takamira sei. Poita panhau yanga ichitaurwa yekunzi pakurara nemadzimai apa, inoda kubotaurawo zvandaisangana nazvo. Ndakambosvika pakunetsana nemukadzi, ndichifungidzira kuti ini pamwe mukadzi akandisunga, but mukadzi akatomboenda musha kwayo zvoita 3 months, but ndakafambawo ndega, ndakatsvagawo semunhu anga nedambudziko, but ndakasvika pakunatsoona kuti uyu mukadzi wangu uyu kwako aa sandizvoba. Pandaifamba inini, ndaifamba ndichitaurwa kunzi uri kushandiswa nemunhukadzi. Saka pandaifamba ndichibvunza kunzi kushandiswa nemunhukadzi, ndaibvunza kuti